Triple C spokesperson Gift Osaudo uya panapa achipilisa the ruling party ZANU-PF guilty nekuda kwezvakaipa kana kuti zvinhu zvinonyadzisa kwazvo zvayakaita nekukapture vakomana mapolitical prisoners achivabuditsa pachena kuti aiwa these guys they are inhuman. Zanapinda mashoko anobuda panapa tiona aiwa Osaudo achiratidza kurwadziwa. Ndobva wasubscribe like out now on the bell icon tipina anoposta this picture raRobson Chere ubva auya pahendo pake onyora achiti today marks Robson Chere's birthday, a day we would traditionally celebrate with his community in Actuals. However, this year is different. Robson was abducted, tortured, and unjustly imprisoned in Chikurube maximum prison. This is the harsh reality of Zimbabwe under ZANU-PF. Despite these challenges, Comrade Robson Chere is a fighter, more life brother. Pana tukona ano yachiti aiwa Robson Chere aiwa is fighting against this regime iri under Mnangagwa achiti aiwa more life kwa ari Robson Chere noda kuti is one of the guys vari kumirira human rights munyika yeZimbabwe kunyange zvavo vari under the brutal Zimbabwe Republic Police nema secret agents ava vanhu vachitocha vachiabducta aiwa vakomana human rights defenders ari kuya chimuti more life. Kunyange zvakaoma zvazvo but anomba hope achipa hope macitizens kuti aiwa izvi zvinopera Zimbabwe tichazoirula Zimbabwe tichazoitonga. Kuti semafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi tiona aiwa mapolitical prisoners kuti mapolitical activists vanouya vachishungurudzwa nethis regime. Pita kume section medu usano subscribe or like on the bell icon.